Mochi ndinokupora kuti achuka ari pamberi pedaramambo vachireya naMwari kuti zvandichataura zvachokwadi musema kupata. Ndinokupura pamberi pedare ravachireya pamwe chete naMwari kuti zvandichataura ndezvechokwadi. Zvinoreva kupura Taura chokwadi. Standiani Chendo chinovhiringa. Sabhuku renyu Chinovhiringa. mambo kana adhiveni venyu vari porisarisa kesi yakapinda mudaramiso wa8 June vari kutendo chinovhiringa vachisungisa takudzwa chona vachiti hatisi kugarisana zvakanaka. Mukadzi akafurira mberi achiti murume haagezi mvura yangu, haadye chikafu changu, hembe dzake mumba mangu hamuna. Akati handichadi murume. Murume akabvunzwa nedare akati handichadiwo mukadzi. Dare rakakundikana kufurira mberi nokuti changamiro vasipo. Kesi ikanzi idzoke vachizopanana bhukuro. Vamakangogara zviripo ndozvo zvamuri kuona nhasi. Mudzimai muchati muchunga. Murumuda. Mochi ndinokupora kutaura chokwadi pamberi pedaramambo vachireya naMwari. Zvichataura zvachokwadi musema kupata. Ndokupora kutaura chokwadi pamberi pedaramambo vachireya zvichataura zvachokwadi. zvinoreva kupura Taura chokwadi. Standiani Takudza chona. sabhuku venyu Chinovhiringa. mambo venyu Chichireya. mubvunzo wamabvunzo wanzi muchiri kuenderana mberi here semhinduro dzamakapa kuti mudzimai amuchikuda zvizo mudzimai wenyu akati hatisi kugarisana zvakanaka asvika pakuti handichadi kugara nemurume nemakonditions iwayo saka imi muchiri kuenderana mberi here nekuti mudzimai amuchadi zvizo akati hai ndakutora ngoma nemuridzo. Mudzimai wangu ndomuda. Kana uchimuda seusingagezi mvura Ndinogeza. Anopenga here kuti akudze kuti iwewe augeza? Handina musi wandakaramba kugeza mvura. Anopenga here Ndizvi kutaurira makuhwa akadaro? Ndizvi ndifungirira. Sadza rake seusingagezi Akati adamisira mushonga. Saka manje ungageze mvura yake? Mvura ndogeza. Ungageze sei nokuti unogona ngoti kuga mushonga? Mvura ndogeza saka ndipakati adamisira mushonga. Saka iwewe unoda ukada munhu anoda kukuisira mushonga, munhu anoda kukuisira mushonga right here. Unenge asiri right but teitaura achigadzirisana. Kana asiri right achida kukuisira mushonga kuda kuti asiri right saka iwewe kuda zvakadaro ndokuisirwa mushonga ikoko. Murume ari kuti zviri kuda yamara zvekuti iwewe waundichanditi aiwa ndoda kugadzirisana. Kugadzirisana chaiko kotonetsa kozi inini vamwene vangu vakati mukadzi wako akaramba ari pano ndiri kuenda ndikurongedza ndomusiya pamusha nomusiyira musha ndoenda kumba kwedu. Saka ini zvakandiremera kuti vandisiyire musha iwe woenda kumba kwavo. Idambudziko rokuti zvinhu zvenyu mamuchizvita kusina dare. Kwamamuita izvozvo hakuna dare kunozi kumba hakuna kana order yanga iripo kuno kwava neorder manje. Saka zvakava neorder uya semurume wako mukutaurangura aitaurawo zvaunokanganisa iwe iwe wakataura zvaunokanganisa. Saka sedare tositekeredza kuti dzimba dzisapudzike nenga rekuona kuti vanhu vane weti here tonharama kana ava vamweni vari kuafekta kana baba vemurume vari kuafekta kokuita musha wenyu muri vaviri penyu moga vamenga kuti pana adhimini yenyu muri mega zvakadii. Sadza charo hauni wangu wekubika unenge uchingotukaniwa navatezvara vamwe vasaidhi vatezvara vasaidhi vachingokutuka. Akupa mapatezvara here namweni ungamurugara njipo patogara ko kwamaka penyu zvinopera izvo. Saka peri pako nemurume wako hausi kupata saka usada serious kana unyari muchachayo uchacha Ko iwewe indau kuda kuisira murume mushonga? Izvo kuchinga izvo zvokuti apa padare ndambotaura zvokuti ndida kumuisira mushonga ndinozomuisira mushonga makore esati agara ndomuisira nhasi. Mukadzi wako ari kuti inini handichada zvizvo zvauri kutaura ini matara nokuti chekutanga usanakirwa nekurambwa nemukadzi ngazvirege kukunakidza. Mune vana vangani? 1.
ngazvirege kukunakidza. Ndiwo uyu namba Chi? mukadzi Yokutanga. une umwe Notenda. chipara ungachikone. Ndochikunda. Uri kusewa. Aiwa, so mwana iyeyi wakapedzera kunziva rini semukadzi? Chi? Wakapedzera kunziva rini semukadzi? Pakaenda papo ndopanotangira kuti ashwa mai mediwa kungoramba zvako. Ndosangana naye. Ndizvo. Kana muchisangana taurai chokwadi amai. Nekuti panoda kugadzirisiwa. Nekuti hakuna munhu wakadai ungade munhu achisangana naye iye asingamuti. Kusangana kudini? Paponje. Mawapedzesera lini paponje? Unika akatora mukadzi wake ni Machireya. Ndakati hande tinotora ropa nemukadzi usizvo nipande vakanditora. Vabereki vakati ndiye munotogwa ropa ndikaenda kunotogwa ropa. Ndobva ndadzoka tikaoneka maresults. Iye arora wake mukadzi ndikati bamwana nditotora ropa. Sezvimaona mukadzi toitawo sokuva kutanga zvatakaita. Uya murume akaramba. Ndopakati mubama kwandichapinde. Saka inini ndakati zvauri kuramba. Zvauri kurambira iwo ndivanozviziva kuti havadi unotogwa ropa nyeni nemukadzi uyu namai. Ava nenguva yakadini asingapinde mumba? Ndoda nemwedzi kubva kuti ndiyo ndizomangara muno. Ndava nemwedzi nevhiki ndatogwa nabereki. Ndakatovhira kunomangara. Ndibva musha wamabereki vangu. Wava nenguva yakadii asingapinde mumba? Kubva pakatora mukadzi wake. Nderini iyeyo? Ava 2 months. 2 months asingapinde mumba? Mukadzi ari kumba kwake changani. Kuwaidi kwari kure zvakadii? Mukadzi wangu ndosangana naye musono ndandinaye nditema huni mukadzi wangu. Mukararama sei? Ndotenda. Mabereko? Waitosema huni? Mukadzi wangu ndatenda naye nditema huni. ndizvo. Hapana zvimwe futi zvaungagone kumhanya. Ziva kuti chimwe nechimwe chine mhepo. Dzimba idzi uchiona vanhu varimo vazhinji vacho usafunga kuti rugare kutsungirira. Saka iwe unofanirwa kuzvinzwisisa pachako kuti imba. Asi kana waonawo ndiwo une munhu, kana waonzwisisa shuwa kuti haana change kuona kwako, nekuti isusu tiri kutonga tichida kukururamisira imba yako. Mabvunziro ose atiri kuita tiri kuzviziva kuti hakuna munhu unokwanisa kunzi nemunhu handichakuda ima muchiraramese. Hazviiti. Inoachira nyangu rugare chaiko kuti ndingaona rugare mushamandire. Muna rugare. Muna kuti kwandingafeme chaiko kuti ndipindwe nemhepo chaiko. Uyu zvese nabereki vake isindicate saka rugare chaiko. Kusvika nabereki vangu vonditora ka. Ndandazvipira kuti baba yombonditorawo. Hapana rugare. Ndakati baba yombonditora vakauya vakanditora ine. Baba wacho vari kupi? Baba uyu wakuramba murume mwana wenyu? Anenge achiona zvomumagaro vashaya. Imi muri kuzvitora usiku? Kugamuchira kwangu ndokunge iye ataurawo zvaari kuzana kuti hamuna here kumwe kuvake kuti kwamungakwanise kumwe? takambozama paviri patatu kuti timuonese kuti waregerewo ngozvipera kana kuonesa asi ari kufema kwacho sekutaura kwaari kuita. Zvakanaka. Mukadzi yako kuramba shama yangu. Raizvibasipa. Mukadzi yako kuramba. Unogashira here decision yatora? Ndigashira. Makaonana here kana mune here kwamakamuona? Nemukadzi. Kana masangana nhasi padare?
Tinenge tamboonana kakawanda. Vaitaura kuti ipo. Amaiona vakawanda. Zvinoita kuti sezvona munyanya. Mukadzi ari kwaisisa ngonifonera kuuya kubasa. Sandauri kubasa. Sisake pari kubwira. Panga yakunditora. Vakati kwezva dzokera nyaya dzinyadzipinda kudzokera. Waiudzwa naye? Naiye. Ndakakuudzaiko. Ivo vanga vatofambirawo zvenyaya dzavo dzavaifambira zvekubatiswawo vakatsiswa kwakazonditora. Vazobvaja nyowati vaingofona. Vaiti mufana wangu yakunda kuhodhera hembe. Unoda here kuti kutowo nguva 30 minutes mukwanisa kutaura naye? Ndotenda. Kati menguva ino ma 30 minutes idzi indai mumbonotaurirana zviri too deep. Tisingatarisire kuti imba iyi kuti. Ndotenda. Mawirirana here baba? Mnacho ngoti pamutondo pamusasa wazokudara. Nguva yatinge takupa sedare zvekuti dai waigona kudzvangidza kuratidza rudo rwako Noenda kumastoro. kumashopu tasenge utodyisa chingwa. Vanhu ava vanoda kudiwa nguva nenguva, vanoda kuramba vachinyengwa. Chokwadi. Ukasagona language iyoyo nekuti vanhu vedu vatakatogadzirirwa naMwari kuti uyu kwaenda kusika. Mwari ndobva agaya akati munhu haana kukwana, dai ndimuitire munhu wake, akamukwanira. Saka kana uchivaona havasi vekubata reru kwamwanira chanzi kumbata chaizvo zvekurevesa kusvika iye ati aiwa ndazviwa. Saka izvo zvinotoradzawo kuti iwe pachako hausi kumuda, nekuti nguva yatakupa ndonguva chaiyo wanga wafanirwa kunge akavhunde kuti tataura 30 minutes tikati pada vaenda kunaka kwa aitingodzora iri awa. Saka hausi kuda mukadzi? Mukadzi ndomuda. Aiwa. Waratidza chii? Toramba nyangoenda mashupu pacho. Aiwa, kuna munhu. Mfungo Saka rambai amai kana muchida kuramba. Mupaibhukuro. kutaura zvinhu zvishanu zvamurambira. Tambozama. Muchimutaura tamboedza. Iyi ndiri rudzimbo wataura kuti 1 2 3 4 5. 1 sadza rangu rausingadyi ndinoenda kurambira. 2 mvura yangu yokugeza yausingadi kugeza. 3 hembe dzako dzausingadi kuti ndichengete dzaunochengetesa pamamai vako. 4 hauna kundiudzapo wakaparika mukadzi wako. 5 wakati yabaiwa ngaibude, saka ndini ndabaiwa ndakubuda. Marambo wavadhara. Baba vemurume ngavasimuke. Baba vemukadzi. Baba tinorombo uyu mwana wenyu waramba murume uyu, tambozamawo sedare tamiramira but zvatiramira. Saka mukati menguva iyo ino akusiya murume uyu. Kana mukationa kuti akusvika musavhunduka nekuti azvisunungura. Nekuti iye ndo mutombo wezvose, ndiye ada izvozvo. Asi ine mukwasho wanga akabvizoka shomawo zvekuti maindi iro rava dare rake, munouya mumangari. Aiwa, zvotenda. Ndotenda zvikuru iyo musikana bvisa Duke neZambia zvichiratidza chiratidzo chekuzvisunungura, wobuda negedhero risingapinde nevanhu, iyo murume wobuda nekuchena. Mune zvamakashanda mese? Munofanirwa kuzvinyoresa, towana nguva yekuzvidzeya nekuzviona, tokupai zvakakodzera. Tinotenda.
budani paberi. Mukadzi wevabereki mururu nemurichi.